Ajita. Sizamanyuke kabazasi. Anibanyuke. So good. Zinandi boy ngena. Bo. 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 Chamara bana ndautongodya mado anodyiwa matowe kumaruzivo. African ndiro mukomdala asingazi. African fabric. Ungamdala wako. Uzari mazisi nangu anototete ndikachigigeze. Ndandomodya zvinhu zvisina nebasa rese. Shani zvakawanda muyadi. Ini plus miti macho munoonekwa nyoka zvine nanzwa nenyoka. Ukona zvinoitika. Ukona manjidzo kuti anoti nemudhara. Mudhara kunyazi unenge dzeko. Mudhara ukona ndegiriwo. Unomuta kuti wati pane madhara. Akakora ndege wacho. Okay. All the original Ghetto King. Okay, bosi ngoni kwati. Ukona mudhara zvokuti anoti shawangu unotora fone yangu pachaji. Kusiri autaura hanza duku ndona muyaduma. Anofanira nezonta kuti kumanguva ane time ikona kuti chi. Boza afana kutaura zvomunhu anguwewo zonovhakacha muZimbabwe na ati muZimbabwe ndiko. Kuti angazonipozera mutemo muno muZimbabwe muno. And handizvide. Pamba penyu. Aiwa, yo pampenyu unembere. Andina imba but apasi pampenyu. Pampenyu yakatsekera. Iyo itoti pamba petogara. Mbiyomira timunzi panyako. Yo akangodzingirwa foni akadhakwa unoziva ina abatana kunongane mareasons katonzwa kwaari kuti akakudzingire. Ina ndakadhakwa iwo ngouya uchitsvaga munhu wemutoriro pamba pedu kuti unotora mutoriro. Aiwa ko akakutaura kuti ndakazonzaka munhu wemutoriro ndiani. Who said that? Why uchifungira munhu? Ufungira munhu why? Ziya akandozvauri. Aiwa zvinota mazuva ano papi. Mangurenje muri tu. Matudena mwe munhu akazonyara. Oza mudhara wako kwa. Ipa dada kudena. Dada topofana neuri kutaura ka. Yari kupota. Andikupopota nehasha. Anganditoa bani bandati brandini mfana ndaipapinda apa pa. Titambe motikari yangu nemukitchen ndasinga nekubedroom kwako kuti. Apa ataura nyaka pamaakutyira nyika yemutolazi. Aiwa mutolazi alright kazi mutoriro kanzi. Chi what example unotondora mutoriro chi? Aiwa haisi example. Iye anozviziva. Asanombonditengera kana achiti anozviziva. Akope mutoriro. Saka manje saka ndakambokuona unenhingi une bulb. Koma. Asi kanotowa mukaketekete. Kecleaning. Kebulb kemaketsa. Sikuona kuti haza akati handizvide oza ndakangomira vanhu musi Saturday. Saturday andotoitira noise chete. Auone Saturday nendisi. But chanzo ndaitomwa tea mudining. Kunorambidzwa nani? Kuko Saturday kunenge kwaitika chi? Ndatanga mwadoro that day. Akandifrustrate singachi. I'm not happy. Ajita unoziva. Ajita. Weekend ino mabhawa asi kuvhurwa nenyenhamo yairisa. Saka unoumwa uchiona. Unoona. Aiwa mashabhini achadoro unonyeba. Shabhini. Une nharo ngeblazi yako. Watanga wakani. Mune problem one. Saka kana mari yako wane doro. Atisidomwe muzanditi crazy. Iwewe banda botoro rendo chibvarisa. Asubande. Crazy. Banda botoro mana. Umbonakana pane gas iri pane kana gas iri. Serious babu. Tingatozokangana nyaya yedu. Kuwa uziblaza kuti uona ini zindoita nyaya. Ini am a very nice friend. And I don't want to denwa kana offend nomwe munhu. Uri friend yangu nemakore makati. Aiwa, I'm not your friend. Ini muri elder kwandiri. Saka kuti ndiri friend yako manje. I'm a very nice friendly person. Ini ndikusvika 54 years in 2022. Kusvika makore mangani? Aiwa. Akasona ona munhu wakambodzika pampenyu ndikuvunza ifame yase. Aiwa kana munhu akasvika ndakarara kandu anodzika plus adzimwe kana anoudzwa kuti vakarara chimbomira. Kandu wati uno watopindura kandodzika. Anonzi vakarara chimbomira. Saka uyo ane mareasons ake. Anodzinga kuti kana ari right aishandi uri chimwe wako iwo nozozviramba sekuti ashanda sakwako ndoko zvinoshanda pake ndopasika shanda pa 24 ndopasika kwako ndoko zvinorema inavoti enough value ndiri apa wokwako wotori na value yavoti too much value ndiri apa zoti mambe kwatopedza kumwe tuwana tongatoti mad Parkerson utembe chiro hapana ndotenda I'm a nice honest young man ndotemwa mari chiro shamuri wenzi wayazoplata shamuri Mad Parkerson pano Mad Minox I don't bring the program atakwa zvakene amene wainwira dola amene anwira kupanzi mudenga mainwira uyu akanwira mudenga mimi ndanisanda kudza bhuru wacho kuti mukana madhakwa kwakati tori mudenga zvichazvo akazhambuka tiri mudenga imomo nosikonokrara akaita munhu one day ticheti achasvika ndakakaya gate ndiri mukati
Rambo kiwe nani nabao akirani Chodza rambo arambiza kupinda mubvunzi mese mutenda problem nasi kuseni notuti mwe nasi kuseni hati chingomira izvo zvawo kupinda muyadi nasi unomutsvaga no haisi problem yake bangu akaona ka iwe uchitira kudzinga nini saka ari kukopera kakopinga it's copying yawazi program yangatori muzira nakudhara munoona imafano endendende aiwa Mbare time dzamunopinda ndo dzandisikadi munhu anenge akadii sai ndotozana zvinotora kusaisa foni yangu kuramba kuti usamagezi wakambouya une foni sai zvinazvo zvimiti chidhina chaonachi ndotenga mafoni everyday kambudzi aka asi ndapa blaza vanokadaka amukadi kaenda pawhatsapp akungopowo Christmas box unzi oi shamwari usati pavhitazvika Christmas box hapana ungati zvinoganikana zeta rapise andari Christmas box wakambosinecha Christmas box iyi tina vhitashi azvinatoaziyarwa wakambosinecha Christmas box here ungodoni yebuzovandiri kampani madrugs akakwata datsoeka neenergy akada kutenda tendana kuada kuti karosakanhu kako ngatoti nyauzazizvo inimi munongosvika choanofamba obvanzenda kumbara obva anodamburira yakandaiso ukangorasisa obva anzienda even tikaita misunderstanding pane pakusvika mungasvika paundurwa wani inongari kutarite zvekusvika pakufunisana aiwa zvekuda kunditira vhidhiyo ka wandakiza zvekuda kunditira vhidhiyo kuti vamwe vanhu akufevheriwe aiwa no nyama mana nokuona makumba zvisha munhu anga akagumba oriona mablamu apa isi tiri kutotaura zvedu tichema chi erisa iyo ripinda muchiki isi tiri kucrazy otopinda muchiki kutogara kuti toenda kuqueens hotel kana ndikuchema eriza after ndangaimbozero ban pando pabasa pangu pamba penye aiwa great crown king yo unogara kurumu kwako kona ukuseta zvinhu zviri patenament yadi ndiye imomo saka chese chiri muyadhi medu ndechedu aiwa no yo angopinda imo munyama yeproperty I'm responsible for everything you do in my yard. Yes, but not kuti wontoda ngazi nini anifana udaiso ndokuwa time ndopinda nguwa yakati apa patenament yard pane ma rules and regulations apa pindwe zvedzungu vangopinda zvedzungu next time ndikutema nechidhina ndokwira pamusoro pemba ndingotaisa kuti ndanapinda zvedzungu uri kuona zvinhu zvinoitika pakada kufane penyu kuona especially panhu pakaiswa juraho negate iwe ngovhura wopinda muna ane travel ban ndindega uda kunyorwa kunzi inonzi travel ban kai itravel ban ya iyo zvinatita tisitese manheru usiku tangona munhu achibuda achiva nekusheta kamuti abva nekupi kushaya kuti munhu abva nekupi shamwani ansari kubva unotsvaka mangurenje gedha rinombozoovhura vakuita zvekujamba nekuseri opana kuma11 avananjamba zvafari ini munanjamba nefari kutotaura izvi indakatosvika gogo mwani inyange kuti ndikangozwa kuti mabviki inongodongorera so akatobuda nepo pangu apa tachiuya akanoda isoni kuno asi kundinzwe dhora riri ravhurwa kuti pabuda munhu handina kurizwa pandakaona pachibuda munhu because ndazvinazonzwisa ndarakati kana uchiwedzita mabhizinesi ako madhirizi ako naClinton uya achiita asi zvekufamba leti ndizvozvo Clinton ari kuenda kuchikoro ari kuenda kubasa chimomusiya mwana wevanhu munotambudzira Clinton izerera kweri unoita unomirira ka weekend paanenge ari off otokumbira kutuma mwana aiwa uyu anofona kana kumufonera kana kumutexiini ndomutaxi kuti Clinton kana wafree unozondibata iye kana afree unonzwa anotokupinza noti kouri pari anotowepo unonge uri nomatata zvozvenza unandoniteste munhu ari a rule away from me kutesta chi kutestera munhu message ari padhuzi apa toona apa disturbance kaindorambandisikuda iyo anonzi matter of agency iyo Clinton achiri mwana mudiki asi zera rako iwe is almost half your age ndikudzwaandakanyanyasvaiwa mwana akapinza chikoro kai form 4 ada kutoroa pakazone ibhonseni rechindi achatawa makure kudya matowe manje bozhedza aite dumbu noziya munhu angwana aite dumbu kana zibhodhi saka nedumbu ndai wapedza nyaya yakwe
Ndana tizoti. I'm not sorry, my apologies.